Manheru akanaka, tinokuchingamidzai kuchirongwa chedu The Bible Speaks. Ndini wenyu Pastor Aaron Rusukira. Tichafamba nomusoro wenyaya unoti nokuti tiri hama, nokuti tiri hama. Background yomusoro wenyaya wedu tinoiwana kunyaya yaAbrahama. Abrahama unodaidzwa pana chapter 12 yaGenesis. Anodaidzwa naMwari pavhesi 1 zvikanzi ibva panyika yako nokuhama dzako nokuimba yababa vako uende kunyika yandichakuratidza iyo. Pavhesi ya2 anopuhwa promisi yokuti uchaitwa rudzi rukuru nokuropafadzwa. Tikamanya tikaenda pavhesi ya5 tinowana vanhu vakasimuka naAbrahama paakabviswa naMwari kunyika yake. Bhaibheri rinoti pavhesi ya5 yachapter 12 yaGenesis, Abrahama akatora Sarai mukadzi wake naRoti mwanakomana womunun'una wake. Abrahama unofamba vakadaro vachipfuura munzvimbo zhinji vachienda kunyika iyo Mwari yaanga akavapikira. Pachapter 13 yaGenesis tinosangana naAbrahama achingova nomwana womunun'una wake Loti. Havana kusiyana. Tikurumidze kuona vana vaMwari kuti ukama hwahwo hwakakoshera Abrahama. Paakadaidzwa naMwari kuti aende kunyika ichipikirwa, haana kuenda ega. Haana kungotora mudzimai wake chete, anotoravo mwana womunun'una wake kuti haande neni tindowana chipikirwa ichi tiri tose. Hapana kutenda kwaAbrahama kunokurasisa hama. Baba vokutenda Abrahama vaiva nomwana womunun'una wavo. Bhaibheri rinoti haazi Loti wakatevera, haana kuita zimutevere. Tikadzoka pachapter 12 yaGenesis vhesi ya5, Bhaibheri rinoti Abrahama akatora Sarai mukadzi wake naRoti mwanakomana womunun'una wake akatetawo kutotorwa nababa mukuru. Vangani vatinotodzinga vauya voga mudzimba dzedu asi tiri vatendi. Kutenda kwaAbrahama hakudaro, kunotogombedzera kuvauyisa mumasuo edu kuti tigare navo tichidya nhaka yezvipikirwa zvatinopiwa naMwari. Vanofamba chimira panzvimbo dzakawanda vachienda kunyika yavakapikirwa. Chapter 13 yaGenesis vhesi ya2 inopupura kuti Abrahama wakanga akafuma kwazvo, ane ng'ombe nesirivhera nendarama. Zvinondifadza ukaverenga pavhesi ya5 yachapter 13 iyoyo inoti naRotivo iye wakaenda naAbrahama wakanga ana makwai neng'ombe namatende. Chinhu chinofadza kuti hama yako inopedzisiravo yava zvauri. Pfuma yaAbrahama yakapedzisiravo yapomerwa kuna Loti, vose vakava vafumi. Ihama ngani dzatinotora kwete kudzifumisa asi kugara nadzo kuti dzitifumise. Tine vana vatakatora dziri hama dzedu, tinotofara nokurega chikoro kwavakaita kuti vaite upenyu hwese vachirera vana vedu, kuti vaite upenyu hwese vachifudza ng'ombe dzedu, tichitovapa mhosva yokukama mukaka kumafuro. Kwete baba Abrahama. Mwana womunun'una wake Loti wakadzamara afumavo, akaita ng'ombe zhinji namakwai namatende zvakafananavo naye, akasaita dambudziko nazvo. Vhesi ya6 yachapter 13 yaGenesis, Bhaibheri rinoti nyika ikasavaringana kuti vagare panzvimbo imwe nokuti pfuma yavo yakanga iri zhinji, vakasagona kugara panzvimbo imwe. Nzvimbo yavo yanga iri doko, pfuma yavo ikaramba ichikura, havana kugona kugara panzvimbo imwe. Vhesi ya7 inotiyo
vafudzi vezvipfuwo zvaAbhurahama navafudzi vezvipfuwo zvaLoti vakaita nharo. VaKanani navaPerezi vakanga vagere panyika iyo. Vhesi ya7 iri kuti pakutanga kwedambudziko kwete ratangwa navo, asi ratangwa navafudzi vavo. Umwe noumwe anga navafudzi vake, vakatanga kuchinetsana, vafudzi vaLoti navafudzi vaAbhurahama. Vaichengeta zvipfuwo zvababa nomwana, vamwe vachiti dzauya kwedu, vamwe vachiti ng'ombe dzauya kwedu. Bhaibheri rinoti paitwa nharo idzi. Pane zviri kutaurwa neBhaibheri pano. Bhaibheri rinoti vafudzi vezvipfuwo zvaRoti vakaita nharo, vaKenani navaPerezi vakanga vagere panyika iyo. Vakavona nharo idzedzi, ivo havana ukama naAbhurahama, havana ukama naLoti, asi vakavona nharo dzakaitirana vafudzi vavarume vaviri ava dziri hama. Ndofunga vakatomira vachida kuona kuti chii chichaitika. Vatorwa vatarisa dambudziko ratanga pakati pavafudzi vehama. Pavhesi ya8 yachapter 13 yaGenesis ndo panobva musoro wenyaya wedu. Inotiyo, ipapo Abhurahama akati kuna Roti, nharo ngadzirege kuvapo pakati pangu newe, napakati pavafudzi vangu navafudzi vako, nokuti tiri hama. Ndo musoro wenyaya wedu nhasi, nokuti tiri hama. Abhurahama asati atanga kugadzirisa dambudziko ramuka iri, anotaura nomwana womunun'una wake achitungamidza pfungwa yokuti tiri hama. Zvatichataura zvose nezvaticharonga, rangarira kuti tiri hama. Abhurahama pfungwa yake iri kuti tingakonana, Loti mwana womunun'una wangu, tingawirirana, pati mukukurukura kwedu tisakanganwa chinhu ichi, kuti tiri hama. Teerera muteereri, hapana akanditeerera asina hama, hapana akanditeerera asiri hama youmwe. Mukugarisana mukati meupenyu pane zvinokanganisika, pana matare atingagara, pane zvirongwa zvatingaita. Pfungwa iyi isabva mukati mendangariro dzedu kuti tiri hama. Tingapopotedzana, tingatukana, ngatisiyepo ukama. Tiri hama, tiri hama. Mavonero angasiyana, mawaniro angasiyana, tisakanganwa, nokuti tiri hama. Tinofarira maitiro aAbhurahama kuchengetedza simba roukama. Anoti kumwana womunun'una wake pavhesi ya9 yachapter 13, ko nyika yose haizi pamberi pako here? Paradzana hako neni, kana iwe ukaenda kuruboshwe, inini chaenda kurudyi, kana iwe ukaenda kurudyi, inini chaenda kuruboshwe. Teerera muteereri, kuparadzana uko hakuzi kuparadzana kwokurwisana, kuparadzana kwamafuro. Kuti chitarisa nyika iri pamberi pedu iyi, chitsvaga mafuro aunoda iwe. Abhurahama munhu mukuru waide akatanga yekusarudza mafuro, akati sababa vako ndasarudza mafuro ini kutanga, iwe chinda kwandakutaridza. Asi Abhurahama anokudza simba roukama, kuti kuda kana ndikadai, mwana womunun'una wangu unozondivenga. Zviri nani ndimupe mukana wokusarudza iye nechikonzero chimwe, nokuti tiri hama. Bhaibheri rinoti pavhesi ya10 yachapter 13 yaGenesis, Roti akasimudzira meso ake akavona bani rose reJorodhani, nokuti rakanga rine mvura pose, Jehovha achigere kuparadza Sodhoma neGomora. Rakanga rakaita semunda waJehovha, senyika yeIgipita,
kana munhu achienda zori. Vhesa 11, Roti akazvitsaurira bani rose reJorodhani. Roti akaenda kurutivi rwamabvazuva, vakaparadzana havo. Abhurahama akagara panyika yeKenani, Roti akagara pamaguta aiva kubani, akaswededza tende rake kusvikira paSodhoma. Abhurahama unoziva kuti zviri nani ndirasikirwe nezvinotaridzika kuva zvakanaka, kuti tisimbise nokuchengetedza simba roukama, nokuti tiri hama. Mwana akamurega achienda kumapani aJorodhani, Bhaibheri rinoti anga akanaka, aitonzi munda waJehovha. Iye akasara kunzvimbo isina kunyatsonaka, nechikonzero chokuti nokuti tiri hama. Abhurahama akatobvuma kutyorerwa kodzero dzake sababa dzokutanga kusarudza iye, dzokutonga, achida kusimbisa ukama nomwana womunin'ina wake. Mukati mokugarisana, zviri nani kuti dzimwe nguva kodzero dzedu dzibviswe, tisimbise kuchengetedzwa kwoukama, nokuti tiri hama. Ukama hahugezwi setsvina nesipo. Ukama hunotoburuswa naMwari kubva kudenga, wotokarukwa watova muukama hwauriho. Wapoteredzwa nana vatete, poteredzwa navazukuru, wapoteredzwa nana baba mukuru nana baba munini. Matova hama, chipo chinobva kuna Mwari. Unofanira kusimbiswa kudarika zvinhu zvose, nokuti tiri hama. Bhaibheri rinotiudza kuti pakaitirana nharo vafudzi vezvipfuwo zvaAbhurahama navafudzi vezvipfuwo zvaRoti, pane pfungwa inokandwa panapa inoti vaKanani navaPerezi vakanga vagere panyika iyo. Bhaibheri riri kutiudzirei kuti vanhu vakanga vagere panyika iyeyi vanga vari vatorwa. Dai vakakonana Abhurahama naLoti munun'una wake, ko vaKenani navaPerezi vaiti chii pamusoro pavo? Vaiti, tarirai muone hama idzi dzinonamata Mwari, tarirai muone zvavari kuitirana. Tisakangamwa kuti mukugarisana paukama pane vatorwa vari kuona, kuti tarisai muone zvinoitana hama. Pamwe hama inotobva yotondoita makuhwa pamusoro peimwe hama kumutorwa. Bhaibheri rinoti vaKenani navaPerezi vakanga varipo. Vamwe vanotoita sungawirirano navaKenani navaPerezi, vachiparadza imwe hama yake. Mwari havazvifariri. VaKenani navaPerezi pakuzopedzisira kwenyaya yaLoti naAbhurahama, kana vaitaurirana, vakati zvirokwazvo idzi hama idzi, vatorwa vatakagarisana navo, vanofara here nokugara kwatakaita sehama mukati menharaunda yedu? Pamwe tiri pamabasa, tiri voukama, vatorwa vandoshaya kuti kondo zvingaitana hama here kudaizvo. Tiri kumaraini kwatinogara, vanotokahlamara kuti hama dzingabatana here seizvi. Mwari dai atibatsira, taziva kuti pakugarisana sehama ngatikudze ukama, nokuti tiri hama. Mapisarema chapter 133 verse ya 1 inoti, tarisai kunaka kwazvo nokufadza kwazvo kana hama dzichigara pamwe chete norugare. Vatorwa vari kuona here kunaka kwazvo mukugarisana kwawakaita nomunin'ina wako? Kandomutora kumusha, mwana wababa munini vako, mwana wababa mukuru vako, mwana wamai vako, mwana wababa vako, mukugarisana kwenyu sehama, vari kuroja pamba penyu vari kuona here kunaka kwazvo, kana kuti ihondo zuva nezuva? Musakanganwa kuti mukugarisana kwenyu, mukutaudzana kwenyu, muri hama. Ungatora here muzukuru wako kumusha kuzoita mutimbiri wegadheni,
vana vako vezero rake vari kumabhodhingi. Mwari vanovona, musakanganwa kuti muri hama. Kune hondo kumamisha uko, mudzimhuri, matemo achisimudziramwa mapfumo, achisimudziramwa vachipumhana uroyi. Handisi kuramba kuti hama inoroya, but musakangana kuti yaroya ihama, nokuti muri hama. Muhondo dzenyu siyaipo ukama, nokuti muri hama. Inotova kodzero yehama kuti ibatsirwe newe. Zvirevo chapter 17 verse ya 17 inoti, shamwari inoda nguva dzose. Hama inoberekerwa kuti ibatsire pakutambudzika. Chakatoberekerwa hama, Bhaibheri rinototi panapa, kuti hama ibatsire imwe hama pakutambudzika. Nokuti tiri hama. Inotori kodzero yomuzukuru wako kupinzwa chikoro newe. Inotori kodzero yasekuru vako kutarisira kutengerwa gumbezi panguva yechando. Inotori kodzero yavatete kurapiswa newe pakurwara kwavo. Inotori kodzero yababa mukuru kutengerwa mbeu kana mvura yanaya. Inotori kodzero yomunun'una wako kusimudzwa newe kana akachona, nokuti tiri hama. Inotori kodzero yamainini vako kuzogara kumba kwako vachitsvaga basa, nokuti tiri hama. Bhaibheri ratiudza panapa kuti hama inotoberekerwa izvozvo kuti ibatsire pakutambudzika, nokuti tiri hama. Pana vanhu vanorarama panyika pano, ukamona achitambura so, unofunga sokuti haana hama. Ukazoudzwa hama dzake so, namaprofile sehama dzacho, nefuma ine hama dzacho, unotofunga kuti vakuudza vari kunyepa. Hama inoberekerwa kuti ibatsire imwe hama pakutambudzika. Batsira hama yako, batsirwa nehama dzako, nokuti tiri hama. Mune zvipoka muukama umu: makuhwa, kuvengana, kutukana, zvimafaksheni mukati meukama. Ichi chipoka ichi choukama chinovenga chimwe chipoka choukama. Muukama umu, Bhaibheri rinoti pana Matiyo chapter 5 verse ya 21 kusvika kuvhesi ya 25, ndakuverenga. Makanzwa kuti zvakanzi kune vekare, usauraya, ani nani unouraya uchapara mhosva ingatongwa. Verse 22, asi ini ndinoti kwamuri, unotsamwira hama yake uchapara mhosva ingatongwa. Unoti kuhama yake raka, uchapara mhosva pamakurukota. Unoti benzi, uchapara mhosva kuti atongerwe gehena romoto. Verse ya 23, naizvozvo kana iwe uchiuya nechipo chako paaritari, ukarangarira ipapo kuti hama yako ine mhosva newe, usiye chipo chako ipapo pamberi pearitari, uende umbondoyanana nehama yako, ugozouya woisa chipo chako. Jesu ari very serious pamusoro pezvinoitika muukama. Anoti ani nani unoti kuhama yake raka, unongofisurwa nehama yake so. Unoti kuhama yake benzi, wapara mhosva yegehena. Mwari davatibatsira. Apa ndiri kuverenga mashoko aKristu, Jesu yembiru yekereke, ari serious pamusoro peukama. Vamwe vanotosimbiswa kutonamata Mwari nemhaka yekuvenga hama. Zvinotomuuyisa kuchechi, ruvengo nehama. Unotouya utozotsvaga ukama nomufundisi ari mutorwa kwaari, atiza hama dzake. Bhaibheri rinoti kana ani nani ane problem nehama yake,
asati atombosvika pamberi paMwari ngaadzokere andoyanana nehama yake. Haugoni kusiya zvakaipa kuhama uchitizira kuna mufundisi, Mwari vakakugamuchira. Nokuti tiri hama. Mwari davatibatsira tagadzirisa muukama tisati tauya pamberi paMwari, nokuti hazvigoni kuti tiyanane naMwari zvisina kunaka muukama, nokuti tiri hama. Kutsanyiwa kuzhinji kuri kuitika makereke umu hakuzi kutsanya kuti Mwari aropafadze hama, ihondo. Kutsanya kuti Mwari agwise hama. Mwari hazombofi akapesana nezvaakareva. Ari kuti ani nani une hondo paukama dzisina kugadziriso hazvifadzi Mwari. Mwari davatibatsira taenda pamberi pake tichichema pamusoro peukama hwedu nehama dzedu husina kumira zvakanaka, kuti shumiro yedu igone kugamuchirwa paaritari yaMwari. Mwari wati handigamuchiri paaritari yangu kana sina kunaka mukati moukama. Yakaindepi tsika yokushanyirana sehama tingagara kunzvimbo dzakasiyana? Zvinofadza Mwari kana tichishanyirana. Rangarira kuti pakaparadzana Loti naAbhurahama, Loti aenda kwaakaenda, Abhurahama asara. Pane hondo dzakauya dzikazorwisa Loti. Genesis chapter 14 verse 12. Bhaibheri rinoti vakatoravo Loti, mwanakomana womunun'una waAbhurahama, wakanga agere paSodhoma nepfuma yake, vakaenda. Verse 13. Zvino mumwe wakanga apukunyuka wakasvika akaudza Abhurahama muHebheru, iye wakanga agere pamiti yemuogi paMamre muOmiri, munun'una waEshkori nomunun'una waAneri, ava vakanga vaita sungano naAbhurahama. Zvino Abhurahama wakati achinzwa kuti hama yake yatapwa, wakarayira varume vake vakanga vadzidziswa kurwa, vakazvarwa paimba yake, vana 317, akavateverera kusvika paDhani. Akakamura varwi vake usiku, iye navaranda vake akavakunda, akavateverera kusvika paHobha riri kurudyi rweDhamasiko. Akadzosa pfuma yose, akadzosavo Loti hama yake nepfuma yake. Abhurahama unotoita cost yokuunganidza varwi vake nehondo kundorwira dambudziko romwana womunun'una wake. Dai Mwari vatibatsira mudzimuri apa. Pane hondo dzinomuka kuhama dzedu, pane ndufu, pane kurwarirwa. Ngatiite chigwirango, tingapesana pazvinhu zvidoko, but kana pava dambudziko ngatibatane sezvakaita Abhurahama achirwira mwana womunun'una wake, nokuti tiri hama. Ukama hwedu hakufaniri pakungokudzana tichiomberana tichimhorosana, ivo misiyamwa makadiniko, aiwa hunofanira kusvika pasacrifice seyakaita Abhurahama achirwira zvanga zvawira mwana womunun'una wake nechikonzero chimwe, nokuti tiri hama. Rangarira mudikano chinofadza. Abhurahama ndo paakasangana naMerizedheki, mambo weSarimu, wainzi ndiye akanga ari muprista waMwari wokudenga denga. Haana kusangana naMerizedheki achibva kuchechi, aiwa, akasangana naMerizedheki achibva kundorwira hama yake. Ndo paanosangana naMerizedheki, ndo paanoropafadzwa pavhesi ya19. Ndo paanoropafadzwa Merizedheki achiti Abhurahama ngaaropafadzwe naMwari wokudenga denga, muridzi wokudenga nepasi. Mwari wokudenga denga ngaakudzwe, wakapa vavengi venyu mumavoko enyu. Ndo pakatanga Abhurahama kupa chegumi kuna Merizedheki. Zvose izvi hazvina kuitika achibva kumafaro kana kupati, zvakaitika achibva kundorwira hama yake. Zvine chikomborero kubatikana nedambudziko rehama. Choro ukaruza una kuruza, unosangana neropafadzo, nokuti waita zvinoda Mwari.
nokuti tiri hama. Rangarira kamuteereri kuti pakaparadzwa Sodhoma neGomora, ndiAbhurahama akareverera mwana womunin'ina wake kungirozi kuti agone kurarama. Iko zvino muukama kuna vamwe vanotenda kungirozi dzaSatani kundoreverera hama kuti dzife. Aiwa, hazvifaniri kudaro, nokuti tiri hama. Mapisarema chapter 22 verse 22 inoti, ndichadudzira zita renyu kuhama dzangu, ndichakurumbidzai pakati peungano. Bhaibheri rinotaura nzvimbo mbiri dzinorumbidzwa Mwari. Pati kutanga vhesi inoti, ndichakurumbidzai pamberi pehama dzangu, ndozoenda kuungano. Kunaka kwaMwari ngakuzikamwe pakati pehama dzedu, zvozozikamwa kunaka kwake tasvikawo pamasangano edu. 1 Timothy chapter 5 verse 8 inotiyo, asi kana munhu asingachengeti vokwake ndo hama dzomunhu kaidzi, zvikuru veimba yake warasha kutenda, wakaipa kukunda usingatendi. Pane vatinototi havazivi Mwari, but pamisha yavo panotochengetwa hama. Pamba pomuKristu haparangarigwi hama. Mwari ngaatibatsire tigare murugare tichichengetana paukama. Kana hama ikatoshanya pane dzimwe dzimba dzimwe dzavatendi, inotobvunzwa kuti muchadzokera rini, nokuti in 2 days time tinenge tine conference yechechi. Aiwa, hamutakuri imba pamunoenda kuconference, inosara imoenda kundonamata modzoka, nokuti tiri hama. VaRoma chapter 12 verse 18 inoti, kana zvichibvira pamunogona napo, ivai norugare navanhu vose. Mwari ngaatibatsire. Ndiri kutaura newo muteereri uri kubva muukama hwakabvanganyuka kune hondo muukama hwenyu. Ivai neambassador of peace, iva nhume yerugare, konzeresa rugare mukati moukama dhani kupesaniswa. Mwari atitere zvakanaka, tigare zvakanaka muukama hwedu, nokuti tiri hama. Fonera hama yako, shanyira hama yako, itira hama yako zvakanaka. Ukama chipo chinobva kuna Mwari. Ngatikudze Mwari muukama. Mapope nokunetsana, nokupumana, nokuvengana zvibviswe pakati pedu, nokuti tiri hama. Tarisai kunaka kwazvo nokufadza kwazvo kana hama dzichigara pamwe chete norugare. Mwari dai atibatsira, atipa chipo choukama kune rugare norunyararo. Mwari ngaatiropafadze. Vanoda kubata Pastor Aaron Rusukira vanowanikwa panhamba dzinoti WhatsApp 0735 690 240. Ndinodzokorora zvakare 0735 690 240. Kufona 0772 721 653. Ndinodzokorora zvakare 0772 721 653.